Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. So kumashure uko pane imwe message yandakamboposta. Message iyo yainge yakanyorwa ichinzi makadi mukomanachi, ndinokumbirawo kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kune vedare zvose nekuna Samaita, nekuda kwekuti takabva mukufamba ende hatina kana mwedzi tabvawo mukufamba semhuri. Tainge takangoitawo chitsidzo chekuti tingofamba tose zvisinei kuti unonamata here kana kuti haunamati, asi nhamo ndo yainge yakatikonzeresa kuti tinge tichizofamba. Chakasakisa kuti tinge tichifamba mumhuri medu inyaya yekuti kunyanya kunesu vanakomana hazvinei kuti uri mupfumi kana kuti uri murombo, tiri vanhu vekuti tinonetsekana panhau yembereko uye tinozoita vana but tinenge tatobvawo zera. Seni zvangu baba vangu vakazondizvara but vainge vatova ne52 years. Kuvasikana dambudziko ndiroro rekungosemiwa nevanhurume. Saka apa tainge takaita family get together. Takati taita family get together iyoyo ndokubva takumbira kuti tinge tichifamba, asi sezvisinei vamwe vedu ivo vanoti vari pedyo naMwari vava kuramba kuti tinge tichipedzisa izvo zvatakatanga tiri tose, asi tose tiri kungotambudzika. Saka kwacho kwatakafamba kwaiva hako kumapostori. Takanzi mumusha medu maiva nevamwe sekuru avo vaiva munin'ina wasekuru vakabereka baba vangu. Hanzi vaiva nedende ravo iro ravaishandisa pakurima. Saka hanzi ndo pari kubva matambudziko edu. Apa nhau yavapo yava yekuti tinofanira kuti tinge tichigadzira guva ravo tizorodze mweya wavo, kunyangwe hedu takatanga takabatana mupfungwa dzekugadzirisa mhuri yedu. Pava kuita kunge pava kusimuka mhepo isingadi kuti isusu tinge tichibatana. Ndaikumbirawo kuti tingaitawo sei neguva ravasekuru iri. Kubva tichikura guva iroro tainge tichingori ignore, but matambudziko haasi kupera mumhuri. Vedare ndo imwe message yandakamboposta pano pachirongwa. Haidi ainge akakumbirawo kuti ndinge ndichiforwarda message iyi kuna Samaita. Ivo Samaita vakabva vadzosawo voice note kwandiri. Let me play the voice note for you tinzwewo kuti ivo vanoiona sei nyaya iyi. Ndinotenda maamuka sei vedare, maamuka sei vazukuru vese vakapambaridzira nenyika, maamuka sei pane shungu dzekudzidza makwara, dzidza chivanhu chedu, kudzidziswa nhaka yemusiyiranwa uye kararamiro kangaitwa nemunhu ari panyika kuti ave neupenyu hwakajeka. Ndinokuchingamidzai komanashi, vanova mukokero wechirongwa chedu. Ndinotikomborerwai, itirwai zvakanaka, simba munyama menyu rirambe richiwanzwa rekuti zvizukuru nezvizvarwa zvenyika zvibatsirike mukurarama nekurarama. Ndinoda kusimira nekupindura maringe nechirongwa chatakaita chekurohwa kana kuti kukomboka kwemakuva, chinova chimwe chekunamata nekuratidza rudo kuhama dzedu, kuti sekutaurwa zvinoitwa kuti zuva rekutongwa richisvika vamwe vedu vanga vasina kunge vakanamata, nyangwe nevanga vakanamata vawane kuzorora, vaende muzororo remachokwadi kusvikira kutongwa kwadii zvako kwasvika. Kune nyaya yakabatwa nemumwe atekenedzwa nedare ratakaita rekukomboka kwemakuva. Ichokwadi rudzi nerudzi rune zvarakatsidzirwa nezvarakanyorerwa. Zvino hatigone kuchinja nekuti zvave zvanhasi. Kana tikanzi tinorohwa makuva ndo nzira yedu iyoyo, tingakope, tingade kunamata, tingade kudii, makuva ngaadi zvavo, ngaarohwe. Kana tinge tapedza toenda kuzvinamato zvedu, tononamata takasununguka,
tisina mungava, nekuti uchada kujambira kunamata iwewe woona kuti gomo rekunamata harina kunyanyoreruka. Ndosaka makaona vakuru vedu vakazvizama vakati zvakaoma sekunamata. Chinonooma chii ndechekuti ukatarisa kararamiro katakaita nezvatakatsividzirana zvinoita kunge zvichidzoka-dzoka zvinokupiringisha, nekuti kunamata uchanamata paunomira zvopiringisha, pazvinopiringisha zvinokupiringisha nesimba, woita tingakufananidze nemunhu avharira moto nekapeti. Inoita kunge wadzikira nguva iyoyo, unobatira nesimba ukaparadza ukaita ngozi. Ndo zvandingakudzidzise uye yambiro yandingakupei vazukuru. Zvino kana unamata ziva kuti hauna musi wauchatsumwaira, uchava munamati chaiye opasa pakunamata pacho, nekuti zviriko unenge washandurwa wanzi wabva uko waane simba. Reka ndikudzidzisei vanonamata. Kunamata kwakatokosha ende kwakanaka, ndio chinhu chikurukuru pasi pano uye chasara chega chisingatambudze. Nekuti asi chandoda kukudzidzisa nchekuti panonooma zvinhu kana usiri wakasimba pakunamata uchingoperekedzawo vamwe kukereke. Rangarirai Dhanieri kuti anga akasimba sei. Dhanieri mumwe chete iyeyo anonzi akabatirwa munamato yake nevachinda vePezhia. Vanonzi vachinda vePezhia ndevapi? Ndo mweya yacho yatiri kutaura iri kudzungaira. Zvino chiziva kuti une vako hausina kuzorodza kana kwakubatwa mweya newako uri kubatwa ipapo. Ndangoti ndipataure. Saka ndaida kudzidzisa kuti mumhuri nemumhuri vanhu ngavaitirwe minamato neminamato. Zvinotoitirwa munamato kuti vanhu vabatane, kana vachinge vabatane vakunde hondo dzavo. Ndamuvenga anosvika pakasekesa uye pasina kubatwa. Ndichada kupa muenzaniso uye ndidzidzise zvishoma uye kubatsira zvishoma pane mhuri inoti isusu tiri mamwanda, hakuna mumwe nemumwe anobatirana paari. Ndaida kuti vatange nechinhu chidiki-diki. Ngavadzidze kutenga nyama chaiyo, nyama iye yatinogocha. Ndosaka zvakanzi kama igasva unozadziswa nekudya, ndozvairehwa. Pavanoita get together pai, mumwe aripo pano pachirongwa nhasi ngaatenge nyama. Kana achinge atenga nyama ndoda kuti anoisa pamwena, vamwe vanoti musima. Handizozivawo kuti vamwe vanoti chii, kana kuti imba yemasvosve paipo, buri rinopinda masvosve achibuda achipinda masvosve achibuda. Oendesa ipapo. Zvino chiigadzika nyama yako pamasvosve paya, yopota ichidyiwa ichitangira da kudhonzwa nemasvosve, kana ichingodyiwa ichinanairwa masvosve achidya sezvaanoita zviya. Chingovapedza mouya naye kumba, chinge mauya kumba moigocha pabhurai, modya mese semhuri, muchaona kuti kubatana kungadzokedzane, vanhu voita chinhu chimwe chete. Asi kana uchinge wazviita, azviita ngaazviita ari mumwe chete asina waanoudza kuti zvisashayiwe simba, uye azviita ari wega, hazvina mhiko, hazvina achitaura mazwi zvekare pakudyiwa kwairi kuita paye nepakudii kuti tinoda kuti tibatane semhuri, achidoma mazita evana vaamai vake, achidoma zvekare mazita evabereki vake, achitaura zvekare mutupo wake, achitoda kuti tibatane. Kana muchinge mapedza motora nyama moenda nayo monoigocha. Painenge ichigochwa paye, iwe wazviita pota uchitaura ichigochwa zvayo, uchitaura mazwi mamwe chete, zvino vanhu vodya zvavo. Muchaona kuti muchadzokedzana, morova nhau dzose dzine chekuita nekurarama. Uyo muzukuru ati vanononoka kuita vana, aida kumboti amboshanya matara, ambodzidziswa, atanga aoneswa chakanyatsobata kurudzi rwake, iye oitirwa vana, obatsiridzwa oitirwa vana panyika, oraramawo sekurarama kunoita vamwe. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Samaita. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Munofara here mukomana wacho, munofara here? Ndakamboisa nyaya yangu mudare pandaona musingabatire, nekuti ndatoti rege ndiramenji kunetsai pamwe ndingangowana rubatsiro. Ndibatsireiwo mukomana wacho, nekuti kana kushanda chaiko handina simba, ndikuita kunzwa mudumbu. Kana kunamata chaiko handizi kuti ndinganamata ndichiti kudii. Chaitika ndechekudai mukomana wacho, ndichatirebese nyaya yangu kuti muinzwisise. Blanze ndiri kukosora, saka ndikuti kumbira kuti Mungu andisendawo zvandipedza kutaura. Chaitika ndechekudai mukomana wacho, inini ndogara ndega, ende maneva zangu ana toilet
nemvura. Saka akandikumbira kuti tikumbirawo kuti tigopota tichishambisa toilet nekugeza. Ndakangoti it's okay, chero mvura yekumwa makwasorese kupota muchichera pano. Ndobva ndavabvumira. Vachazoitika ndechekudai imwe mukomana wacho ndine maraundi andotamba. Pamaraundi apa tinotamba tiri 5, saka mari yaiuya kwandiri iri 10. Pandakaona kuti mari yandinayo yakawanda plus ndikaisiyira mukadhi ndogona kuzoishandisa. Saka ndatenga gaba rekuisa mari. Pagaba apa ndakapota ndichingokanda machenji andinenge ndasarwa nawo, makoini zvese imomo. Saka pakazoita 10 yangu yekugwa mari ndakabva ndaisa mugaba muya. Saka patoni time vanhu vachipinda vamwe vangu vachibuda. Saka chakazoitika ndechekudai rimwe zuva ndakaenda kubasa usiku. Pandadzoka ndikashanda manheru ndobva ndatamburiswa ipapo. Ndobva ndadzoka. Saka kwakatosvibana ndakaneta ndobva ndangotora mari yangu iri mumwoyo mangu ndobva ndaisa mudraw. Saka mudraw mamagara mune imwe 100 rand iri ma50-50. Pandakaenda kubasa ndakapuwa 300. Saka ndakadzoka I think zvekuma 11 or 12 koko ndakangosvika ndakaneta ndangoisa mari yacho mudraw. Saka ndakatomboiseri I think kwe 2 days ndopana kuzoti chirege nditore mari yandichiisa pasafe place. Vandatora mari iya pandikuti nditore mari yandikuona pakabiwa 50 rand. Saka pafamily pane mwana wandinowirirana naye. Pandakazoti iwe ndashiya 50 rand yangu. Ndakangobatika ndavana kuti vandangoisiya mari yairimo ndaona kuti munhu aiba achauya achitora imwe here. Saka mwana akabva atora mari yayi ndobva aenda naye kubasa kwake. Adzoka ndopaka nditiwo mari yako ndaona kuti hauna basa nayo, hauna kuisa panzvimbo yakanaka. Ndakangoti waita basa plus ndisina chibasa nayo. Kupera kwemwedzi uno waJune ndakasarwa ne300. Saka 300 handamboda kuisa mugaba, ndakangoisa muenvelope ndobva ndaiviga. Saka ndakazoti mungari musi Wednesday, last Wednesday, ndakabva ndati ndandine 500 ndichiti chirege ndiise muenvelope handikuzi handifaniri kufamba nemari. Kuti ndikafamba nayo ndikaona chinhu ndinotenga. Ndipandakatora mari yana vandaisa pai ndichiti ndiise muenvelope. Pandovhura envelope ndikuona 300 iyi haisisimo. Ndobva ndauza futi mwana wekuti aibo ndabirwa 300 yangu muno. But chakaitika ndechekuti munhu akandikumbira makii nekuzogeza anga ari munhu wechikuru. Saka ndakati kuti ndiende kwaari zvoita kunge ndiri kumunongedza handiti. Ndobva ndanyarara futi. Saka nemhaka yekuti pachigaba ichi chandakachengetera mari ndakambochivhura pandakaita dambudziko remota yangu yaida kugadzirwa. Saka paidiwa mari. Saka mugaba ndakangobudisa 4000 chete. Ndabudisa 4000 ndobva ndakaedza kuchivhara kuzi handambovhura zvazvo kuchidambura ndakatochivhara asi handina kunyadzovhura zvakanaka. Saka ndakabva ndachinja panzvimbo yachaigara ndobva ndachiisa pamwe pano. But nekusaziva kuti vanhu ava pandiri kuvapaki kuti vaende kutoilet, wani wavo ari kupota achibvanyira mumba mangu achiita zvaanoita ndisipo. Saka chakazoitika ndechekuti pandaida kugadzira mota pandakabudisa 4000 hazvina kufamba mushe. Ndobva mota ndaida kuigadzirisa weekend ino. Saka ndakasvika kumba musi weFriday ndopandakati chirege ndivhure gaba iri ndoona kuti rine mari because ndaida kutakura mari yekuti ndinogadzirisa mota nekuzotenga laptop. Pandiri kutakura gaba riya paranga riri ndakangonzwa kuti gaba iri kai haricharema riri kungorira makoini. Saka ndakabva ndarivhura. Pandiri kudurura mari pamubhedha makabuda makoini matsvuku aya ne100 rand chete. Nekuti mugaba mamune handizivi kuti mari dzandaikanda pamwedzi dzaisvika kuma1000 ikadzasvika kuchii. But mari yandingangotaura kuti ndofunga inge iri 6 point something kana kuti yaisvika ku7 nemhaka yekuti pa10,000 pai ndakabudisa 4 plus dzandaingokandiwo pamwedzi. Ngomana ndakapererwa. Saka chandakakwanisa kuita ndechekuti ndakangoenda kufamily ndikati muziyei mumba mangu hapana breaker in and imi ndimo wandosiyira makii. Ndashayiwa mari yangu ende zvakatanga sei ndobva ndavatsanangurira. Wabva wandibhlema kuti wakanyararirei. Ndobva ndabvuma kuti yesi ndanga ndiri wrong handiti. Ndobva vati alright handeniwe
tinotsvaga mari pamwe wakaimisplace wakaisa samwe pamwe wakangana. Ndangoti alright tsvagai, but hapana andakavatsana kuti inini andingambobvise mari mugaba ndichiisa pamwe pano. Ndibva watsvaga ndibva washaya ndibva wasvika pakuti alright tichapota tichibhadhara mari iyi pashoma pashoma. But pakazoita one wavo akaita against that, kwakutanga kutoti ungogara usina mari unoita zvekugambula dzisasabva tanga kuchinjana neni mashoko. Ininiwo ndakataura nditonyepa nekuti ndarwadziwa kuti ndiri pakurwadziwa munhu ouya futi achiedha sauti vatanetsana. Vandazongosvika pakuti rekedzei kuita sei kubhadhara mari yacho, and ininiwo kana ndichinge ndaita zvandinoita musazonditsvaga. Vanhu vakandipa vakabvuma kuti ndiite zvandinoda kuita. Saka ndachikumbira kuti mundibatsirawo mukomana achikana pane mamunoziva kuti vandigadzirirawo munhu, nekuti inini munhu wandiri kufungidzira vanhu ava mwana wavo umwe chete akambenga akasungwa. Saka ndakatanga kunotisa kuti munhu kana ndiripo haapindi mumamangu zvekuti anouya achizogeza nokushandisa toilet hauyi, asi pandinoti ndangobuda chete pandinodzoka ndiri kusangana naye pamwe akabata tauro achiita kunge munhu anga achigeza wamba kwangu achiita sei. Nekuti mumwe musi ndakati mama wangu akandifonera ndabva ndangobuda ndiri maari ndabva ndavasiyira makii. Saka iye haana kuziva kuti ndiri kukasika kudzoka. Saka pandakadzoka ndakabva ndasangana naye ari munzira achienda wamba kwangu kuti ari kunogeza. Saka ndakabva ndamutaudza handichaziva ndakamubvunza kuti kudii zvisinei nekugeza. Ndopakati regai ndinobvunza kumba haana kuzombodzoka. Azombodzoka kugeza inge tisande ndibva ndabva taenda kuchechi. Kwakutanga kufana kuti asimaenda nemakii. Ndibva tati taenda nemakii haana kuzvifarira. Mumwe musi futi ndichibuda ndiri kusvika achiti ndafamba long distance saka ndangoti nditore shawa kumba kwako achibuda mamangu. Ende mukomana yanga akasungwa haana kupedza masentensi ake njewo akaita zvekuziva majere kunoku kana uri so good unobva wanzi ndinopedza masentensi ako uri panze ndozvakaitika. Saka ndobvunza kuti mukomana uyu ndiye akapa mari yangu. Saka ndaida ngoti zvingoratidza kana ari iye kana kuti ani akatora hake mari yangu. Indoda kuti munhu asungwe ende vanhu havabhadhare mari yangu nekuti navo vakundudza kuti iye wanga usina mari this that. Saka mukomana achindibatsireiwo. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei naye mucomment section kana kuinewo kwamunoziva kwekuti anokwanisa kuenda so that awanewo help. Please ngatinyorei mucomment section kana kuti munouya kuinbox kwangu toona kuti angabatsirikana sei. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.